vatoro mwato makutsvagira mvura. Tambu. Tambu. Uri kudione umwe wako akumirira. Alright, mama. Unonodza chinguri wati mama ndapedza. Mama ndazosiya ndabika chingwa. Aiwa. Chitoti chosara chichipona. Alright, zvakanaka. Mamuka sei? Mamuke. Mama ndakuenda basa. Alright, zvakanaka. Kune matambiro ako aita ndigona kuputa bute ndigona kubvunza vari pasi chaipo kukoza pakaipa chimondambisa angu kugwinya zvangu ndigona kumborova mbichana 2 minutes. Sawira ina ndimbonyatso kukunzwisisa unoti gwenya wogoti bute chaipo paumire ndepapi rumwe rwendo mabi angu ka rumwe rwendo kutsva muromo zvese nemhino kuti ugone kufema zvakanaka runinzwa kweiwasawira chimondiudzai kwei munosiya mwana mukadzi wemwana wenyu achienda unoshanda kubhawa ima musikona kuti kurimira muchiro chemakudero zvoti mangwana angu nokadyiwa mosiya murona achishandira kubhawa. Sawira ini zvawakutaura nditogotinzwisisa ndorega mwana here achitadza kuenda kubasa ungoramba akagarisana neni panapa zvinhu zvacho zvongorore mwangu zona mumwe munhu achema ndaona mumwe munhu achema mangwana iwo unogona kuona zvekatandaka nemuziso mevanhu zidanda rari muziso mako iwo haurioni apa uri kuchengetiswa mwana nemukadzi wako wakambonzwa zvitaurwa nani ko pane chakaipere kuchengetana kati gunogara mune zvakanaka kuchengetana asi iwo uri kuona zvevanhu zvako haudi kuti zvitaurwe. Sawira asawira kudya chemvana ubata mwana mumaoko muroninzwa asawira uye mvana unombotanga uchaidya uchivanziridza asi unozopedzera kungoiti bvupa chena zvangofanira kuti ndistep father unotanga uchanyara kuti baba asi pepezera uzopedza wati baba saka zvimwe zvava kutondibvunza izvi hazvinei neni ende hatife takawirirana tatisadze kuwirirana izvo aiwa ndosanisika kuti pano unongotiwo zibhurugwa rakaumbuka naro zidzoka raunongoti dhabhadhabha naro pasi kusanyara murume mukuru